Vakomana vana Gomwe vachizopindura manje. Ndo vakomana vamuri kuona panguva ino iyi ndo vari kufaiwa, vakafaiwa muthe ruling party pamusoro pekusapota generari nenhau dzavo dzekuti aiwa, corruption is a security threat to development munyika yeZimbabwe. Vachitaura masviko vachiti aiwa, zvigananda zvamuri kuona izvi zvidhisha out. Vakomana, hakuna kumwe kwatiri kuenda, we are just going to the destruction panapa nekufa kweeconomy nemaservices ese enyika yeZimbabwe achienda to a halt. Sandapinda mashoko atinoona kuti vakomana vachireplya manje pakufa kwawakaita. Unobva subscribe, like, on the bell kuti muna pahandle yaGodwin Gomwe yamuri kuona. Vakomana aiwa, vauya zvakare vakazvimirira, bva vati takashandira musangano uyu, hapana chitsva kwatiri. Iwewe nyarara zvako because iwe neni takangofanana. You are just a messenger sent to convey a message by ED usingatozvidewo. While least we are all against this 2030 nonsense. Handivhunduke and tichachibvondora. I'm a dead man walking. Ndo masviko anomuda toka pana pana Gomwe achiti aiwa, now I'm a dead man walking. Muchinoda ndakadai anotaura chiti tichachibvondora, chinoda kutobvondora ameno chavada nyatso kubvondora chii nhau yeanti 2030 here kana kuti ameno there is something behind zvavada kubvondora. Panapa vari kuya mashoko vachiti aiwa, ivo vanhu vari kutumiwa nevanhu vari kuvatuma vatori against the 2030. Panapa ari kuya achivaudza chokwadi kuti aiwa, imimi chokwadi munotochiziva, saka musaite zivi zvinhu zvinyowani. Mashoko atiri kuona panapa ari kukandirirwana panapa muthe ruling party zviri kushamisa vanhu kuti bato iri, vakomanaka, rinotonakidza kwazvo nokuda kwekuti aiwa, risati akamboona zvinhu zvakadai, vanhu ava vachitanga kurwisana. Mashoko atiri kuona panguva inoi, aiwa, vana Godwin Gomwe vachiuya vachiudza vakomana vechokwadi kuti aiwa, imimi henyu mungauya muchibraibiwa muchiita sei, zvingaitika, but imimi we know your side. Kunyange neimwe 2030 yacho munenge hamutomboidiwa. Imbotidzai mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Wapinda comment section medu, dza mafungiro enyu. So, subscribe, like, turn on the bell icon.